Acts chapter 4. From verse 15 to verse 21. From verse 15. So they ordered them to withdraw from the Sanhedrin and then conferred together. What are we going to do with these men? They asked. Everybody living in Jerusalem knows they have done an outstanding miracle, and we cannot deny it. But to stop this thing from spreading any further among the people, we must warn these men to speak no longer to anyone in this name. Then they called them in again and commanded them not to speak or teach at all in the name of Jesus. But Peter and John replied, "Judge for yourselves whether it is right in God's sight to obey you rather than God. For we cannot help speaking about what we have seen and heard." After further threats, they let them go. They could not decide how to punish them because all the people were praising God for what had happened. Repeat verse 20. For we cannot help speaking about what we have seen and heard. Again. For we cannot help speaking about what we have seen and heard. Together, let's read it together. Title ya message yangu yenyu effect ya kuna Mwari. I want to teach you how to speak in the name of Jesus. How to speak in the name of there is a very big difference between talking about the name of Jesus and talking in the name of Jesus. Scripture iyoyo yandaverengesa so many times, but I was missing the greatest part of that scripture. Something very, very important in that scripture. Pandaiverenga pose ndaiverenga zvisipo nepa yaishumirwa kazhinji yaishumirwa zvisirizo. Zvaita sokunge vakanzi chiregedzai kutaura nezvezita raJesu. But the Bible doesn't say that. They were never forbidden to talk about the name of Jesus, but they were forbidden to talk in the name of Jesus. Kazhinji ndainzwa sevakarambidzwa kutaura nezvezita raJesu, but kwete vakarambidzwa kutaura muzita raJesu pane musiyano. When you are talking about the name of Jesus, you are just defining the name. Defining the name. You are not even talking about what the name can do. You're just defining the name. Urukungotamba nemavara zita Jesu. Ana Jehovah Jireh, ana Jehovah Shammah, ana Jehovah Shalom. Those are the names of our God. But speaking or talking in the name of Jesus, kutaura even nyaya, but uri under an umbrella yezita raJesu. Even usina kurimenshena, but kuzvitaura uri under a covering yezita rake. That's talking in the name of Jesus. Right. Nyaya yekuti ndikupei zvakanaka
rega nditsanangure nemutowa wakadai. Approach yangu nhasi inoda kuti iwo uchinjewo approach yako yemateererero aunoita. Otherwise you are not going to get anything out of this. Chapter 4, Nagopika from verse 15. But if you notice with chapter 3 and chapter 4, it carries the same content. Issue yakanyasotanga kunodenwa yakanga iri the 9th hour, the time of prayer, when Peter and John went to the temple in the time of prayer. Ndokusvika pagate lies the beautiful gate. Ndokunowana paine munhu asiri beautiful and a situation isiri beautiful akagara on a beautiful gate. Church yakanaka, sermon yakanaka, structure yakanaka. But this man had a difficult situation. Ndokunogara pagate rakanaka aine mamiriro ezvinhu akaipa. Peter na John ndokuuya pa time ye prayer. Ndokusikowana paine munhu wanga akaremara akagara pamukova wetemberi. Wakamirira kupiwa mari at the time ye prayer. Nekuti wainzwisisa kuti time ye prayer ndiyo zvekare time ye giving. Ndokunogarira mari panguva ye prayer. Ndokuona Peter na John vachiuya. Ndokutenda pamoyo wake kuti nhasi mari ndinoiwana kubva kuvaruma. Mafambira, maonekera, chimiro chavo, zviso zvavo, ndinowana mari chete kubva kwavari nhasi. Haana kupiwa mweya wokuprofita kuti mazuva haafanani. Kune rimwe zuva rinongomuka rakachinja, raunowana zvimwe zvinhu zvawanga usina kutarisira kubva kumunhu waMwari, zvawanga usina kubvira wakarota, zvinopfuura mari yaungafungi. Peter na John vachisvika vanoti, silver and gold have we none, but such as we have give I to you. Silver and gold have we none. We don't have money, we don't have silver, we don't have gold, but we have something. In the name of Jesus. Silver, negoride, nama diamonds, ma emeralds, kana chicha wakarapana. Peter unoti atina. Kwete nekuti Peter anga asina mari zvachose. Asi Peter semuranda waMwari, he knows what you want and he knows what you need. Pane zvimwe zvinhu zvaunoda asi zvausingadi. Uyu munhu uri kutsvaka mari nechikonzero chekuti zvaaida wazvishaya. Peter ndokuyapo ndokuti no, isati pinde musame category yevapinda kudhara vasiya masirivha ari mundiro. Chakupuruvhira pano panze masikati machena kuti takasiyana nevakatanga kupfuura nepano. Muzita raJesu ndokunzi sumuka ufambe. Ndokubva vamubata, ndokumusumudza, ndokubva amira netsoka dzake, ndokutanga kujoga, ndokubhanya achipinda muchechi. Vakanga vari muchechi
vakashamisika nokuti vapinda vachimusiya aripo, vanoziva situation yake. Maziso evanhu vese ndokubva aenda pana Peter na John. Peter na John vachiona kuti focus yabviswa pazita raJesu ndokubva vati se muchititarisa sezvinonzi munana uyu waitwa nesu, Jesu wamakaroverera, ndokutanga kurova zita raJesu muchechi kare, vachiudzwa kunzi Jesu wamusingatende ichiroverwa muchechi. Mune vari kufunga kuti vari muchechi nekuti vakatenda. Ndiye waita munana uyu pakati penyu, iye wakafa, Mwari ukamumutsa nezuva retatu. Ndo chikonzero nhasi murume uyu ane 40 years dzokuberekwa, atizive kuti dzedambudziko mangani makore, ndiye wamira nhasi pamberi penyu makatarisa nokuda kwezita raJesu, iye wakamutswa kuvakafa. Peter ndokutanga kutsanangura simba rokumuka kuvakafa, nekuti kana Mwari uchimutsa vanhu kuvakafa, simba rake rokumutsa vanhu kuvakafa ndo simba rake rimwe chete rokumutsa zvinhu zvakafa zviri muvanhu vapenyu. Murume uyu, tarisai, wanga asina kufa asi wanga akatakura gumbo rakafa. Simba rake rokumuka kuvakafa ndo rabata murume uyu, gumbo rake rikamuka kuvakafa. Zvinonzi minana iyi tanga kufamba muJerusarema rese. Ndichangochinja approach yangu manje. Ndokubva zvanosvika kuvanhu vasingade kunzwa chinonzi munana. Dare ndokubva ragarwa nevasingade kunzwa chinonzi munana ungaitwe naMwari. Kune vasingade. Unoziva ndakabatwa neimwe vhangeri yaro haina kundibata nekuti yakaparidzwa nemudzimai wangu chete, but nekuti Mwari vakataura kuburikidza nemudzimai wangu. Ndofunga china chapfuura paseri icho, vachitaura shoko rokuti ndakanga ndiri bofu asi zvino ndakuona. Pane pandinoda pavakanotsanangura rambenge riri bofu, achidzokera kuvanhu asina unomutungamirira, wakuzviitira ega, wakuzvifambira ega. Izvozvo zvega zvekuti wakuona nzira asina anomubatsira, wakufamba asina waatanga afonera. Vanhu vakasafara nokuda kwaizvozvo, vakati iwe unoziva here kuti munhu uyu mutadzi? Iye ndokuti kana ari mutadzi, kana achiroya, kana aine mishonga ina handizvizivi. Chandinonyatsoziva ndekuti ndakanga ndisingaoni. Chandinoziva ndechekuti ndaifamba netsoka. Chandinoziva ndechekuti ndaikururirwa mbatya. Chandinoziva ndechekuti ndaimirira wifi yabva mumusoro memumo kuti iende mumusoro mangu. Ndakanga ndiri bofu asi zvino ndava kuona. Urikuona here kuti nyakusvinudza mapofu, shoko rakatanga kufamba muJerusarema nderekuti ndiye mutadzi wokupedzisira. But wakaitirwa munana anoti chandinoziva hazvisi zvivi zvake, asi ndinoziva kuti pandakanga ndiri nepandave nhasi zvasiyana. Ndokubva vaona kuti nyaya kuti Timoti musatanista haisi kubatika. Zvikanzi alright, kwewe wadi kufamba uchiti Mwari ndiye andiporesa, unotaurireizve wadi kuti
kuti Mwari ndiye andisvinudza. Udza vanhu kuti ndiMwari unosvinudza mapofu. Kuti patange kuparidzwa vhangeri inobvisa zita revashumiri. Havavenge kuti zviitwe naMwari, but zviitwe naMwari nani nyaya. Wadi kutaura chete kuti upenyu hwangu hwakangosumuka. But bvisa zita remunhu uyu. Udza vanhu kuti ndasvika pano nokuda kwaMwari, ndaitenga nokuda kwaMwari. Ndaroorwa ndachata nokuda kwaMwari. Taura Mwari chete. Bvisa zita. Ndava zvikangonzi Mwari wakandiitira zvisina zita remunhu. Vanhu vanodzungaira vagoita kumuwana Mwari wacho. Ndo madyariro anoita Satan confusion. Muvada. Nezvezita rake. Ndava uyu mutadzi. Ndine pandinoda. Anoti munana uyu waitika. Wanga akaremara wakufamba. Zvakatowana vakagumbuka nazvo. Ufunge kuipa kwakaita moyo wemunhu. Ndichaipedzisa zvangu evolution yandakatanga musi wechipiri. Kushanduka kunoita munhu achiita mhuka yemusango. Kusindimara nokuipa kunoita mhuka inonzi munhu. Zvekuti anobva pahunhu agonosvika pamhuka agopfuura umhuka. Zvekuti nemhuka inoona kuti ndatorera nzvimbo pano nomunhu. Unotsamwei kuona mbenga achipushwa akufamba ega. Unotsamwei kuona mbenga achiroja wakugara muimba yake ega. Chiri mauri chinodaro. Unoziva? Kune vanhu vane ruvengo zvekuvenga mumwe munhu. Zvekusvika pakuti right. Iye Satani wacho feya wakambovenga zvakadai. Funga kuti Mwari naSatani kana vambotaurirana. Iwe unosvika paunosvika overtake kuvenga munhu. Iye Mwari wako ari mauri uyu achitomboita nyaya naSatani. Saka uri kushandisei kuvenga? Terera musha. Chichigumbura kuti murume abenga agere pagedhi. Waonekwa wakufamba wapinda muchechi nevamwe. Jerusalema rese rakatsamwa nazvo. Ndokubva yanosvika kuchechi. Kuvakuru vemasinagogi, mahigh priests. Ndokubva kwaitwa musangano. Ndokutanga kuisa misoro yavo yakaora pamwe chete. Mumwe ndokusumuka ndokupa chiziviso akati, vana baba, nyaya yahizi pano chete yatekeshera ndoda pedyo netemberi yazvakaitikira. Chinondishamisa ishoko ravakataura rokuti honaiwo munana waitwa, munana uri pachena watisingagone kuramba. Ndava zviri kuonekwa, zviri kubatika kuti pane chaitika munyika. Zvinotoita sei kuti zviregedze kuenderera mberi? Ndopai pandakati pane musiyano uripo ukanzwa vanhu vachikuti fake nekunge vachikuti musatanist. Fake vari kuti hapana chinobatika chikunyasoitika, kunongori kubata vanhu kumeso.
kana vanhu vakuti mishonga vari kuadmita kuti pane zvinoonekwa zviri kubatika zviripo. Zviri kubatika mushi. Hazvizi kutaurwa wakabata microphone. Vari mumba mavo yomukati ndo mavari kubvuma kuti munana uyu waitika zviri pachena. Ndokubva vaburitsa shoko rekuti enda hazvirambiki. Nekuti vanobva vamenshina kuti nekuti zvamanifesta pamberi pevanhu vese. Jehovha uchakuranga nedzimwe nyasha dzisingarambike kunyangwe. Aiwa. Ndiri kukumbira nyasha dzedenga kuti kana Mwari vakasimbokomborera zvavo, kana Mwari vakasimbosumudza zvavo, kana Mwari vakasimboporesa zvavo, zvako iwe zvichava pachena. Ende hatidi kuti Mwari vakuropafadze zvisina dare mukati. Inofanira kupinda paagenda nyaya yako iyi. Inofanira kubatwa kwete nemadhikoni chete but nemaprinsita makuru. Vachagundun'una, vachatsvaga vhangeri dzokushoropodza nechikonzero chekuti wako munana uchava pachena. Hazvicharambika izvi. Watochata waenda hazvicharambika izvi. Musha wakutovakika hazvicharambika izvi. Tiketi rendege ratotengwa iyi haicharambika iyi. Ndava vhiza racho rakutodhindwa iyi haicharambika iyi. Ayayayayayayaya. Ndoda kuenda somewhere. I want to go somewhere. We are crossing over again today. Vana baba nana mai, ngatiisei mazano pamwe chete. Yanda vamwe venyu panapa hamusi kusumudza maoko, ngatibatsirane toda kuziva kuti toita sei. Ndava zvapachena. Rombe riye rasumuka zvinoonekwa. Ndiri kutoprofita izvozvo izvi. Nyaya yako iyi ichahairwa mapurisa kuti vainvestigate. Nyaya yako iyi ichajoinwa kunyangwe nevezimura kuti vacheke kuti pajuta apa zvakamira sei. Ndiri kunzwika here zvakanaka iwewe? Pachadedzwa nemaodhita kuti vabhalansise mapepa namabhuku nekuti zvichava pachena. Hazvicharambika izvi. Ndati ropafadzo yako haicharambika iyo. Wambenge wakatakura nyasha mukati mako, but yakwana nguva yekuti dzierere dzibude panze vavengi vako vasvotwe. Ini ndinonakirwa manje, especially kuparidza. Ndaudzwa naMwari kunzi kana uchiparidza ndinenge ndichitobva ndaita. Ndinonzwa manyukunyuku ipapapa. Ayewa. Zvikuru sei kana denga rakuti paridza isu tigoita. Ndotoziva kuti yako yanaka, yako yatwasuka, yako inokwenenzverwa chete hazviti. Gamuchira munana wako mangwanana ano. Gamuchira munana wako mangwanana ano. Gamuchira munana wako mangwanana ano. In the name of... Sit down. Pane kupiwa zvinhu naMwari kwekuti
vanongoona kuti munhu wapiwa, but pane kupiwa zvinhu naMwari kwekuti vanosungirwa kuzotaura nezvazvo. Vana baba, toita sei? Murume uyu wanga asingafambi, asi zvino waakufamba. Ndinokatya nokuoma kunoita moyo wemunhu. Ndosaka paine imwe vhesi Mwari yaanoti ndichakubvisira moyo webwe. Ndikashamisika kuti moyo wemunhu unosvika paunoita dombo nokuda kwei. Moyo unosindimara wemunhu. Fungai kuti Mwari anotsvaga zano rekukonvinza munhu. Mwari vagoti ndikamuitira miracle achatendeuka. Mwari voita miracle pane kuti munhu atendeuke, osvika paanotoadmita kuti miracle ndaiona inobatika zviri pachena. But toita sei kuti zvisafambirire mberi level yekuti naMwari wese wakukushayira zano, ndava usisina chinokutendeutsa chingaitwe pamberi pako. Waoma moyo kusvika pakuti naMwari anoti waane moyo wedombo. Munana waifanirwa kutendeutsa wakamutsa matare. Havana kutsamwa nekuti Peter wafamba nayo. Vakatsamwa nokuti Peter wakonzeresa kuti anga asinayo afambe nayo. Zikubatika mushereshi. Zvikanzi saka toita sei kuti nyaya iregedze kuenderera mberi. Zvikanzi ngativatyisidzirei. Ndikuswedera kunodziya manje. Ngativadaidzei tivatyisidzire, tivaudze kuti vamire kuparidza kana kudzidzisa muzita iri. Vanyatsogara pasi vakanyatsoona source yepower yevaruma. Zvikanzi tikavagarisa pasi, tikavanyengetedza bedzi kuti varegedze kuparidza kana kudzidzisa muzita iri. Hapana kunzi kuparidza zvezita iri. Hapana kunzi kudzidzisa nezvezita iri. But kudzidzisa muzita iri. Ndozano rimwe chete bedzi rakabuda padare rose remadhimoni evafundisi, rekuti tikagona kuvanyengetedza kuti vave nekamwe kaparidziro kanosiya zita raJesu kunze. Ndoda kuti unyatsoteerera mushi. Havana kurambidzwa kuparidza. Havana kurambidzwa kunoita marevivals nemaseminars anenge macemeteries. Varegedzei, ngavaende kunoparidza, asi ngatimeke sure kuti varegedze kuzviita zviri muzita. Ndava vakaticha vari muzita, vapedza kuticha dhimoni richachema kuoverflow. Iwe unoziva here kudai? Rimwe zuva ndakanetseka ndichida kuona imwe channel paibuda zvaindiitira zvakanaka. Ndagara pai, zvino ndine chimwe chimwana changu chandinacho chilast born ichi. Chikandiona ndagara ndakuona, chikasvikapo chinoda kuziva kuti remote maisa kupi. Chinongonanga paremote, chinobaya zvokuti hauzoziva kuti kwayasvika uku kunodzokeka sei.
unoguma waenda kunodzima ndekumagetsi wozombodaiso kuti upa wani iye anongonowana mabhatani anonetsa chete atisingazive nezvawo iye anoawana kuti zvibve chete ipapapa obaya hazvisisipo ndadzosera anonga futi abaya kusvika ndaona kuti umunyime inoizi futi iyoyi hapana chauchanzwa wakungoona chete madi kumbomubvisa pano ari panze ipapo unomunzwira tsitsi ndipe remote ndinoda remote ndokubva ndati orati dzokai naye vachipinda naye uku ndavhura remote mabhatiri ndadizva ndabvisa ndokubva ndaagarira ndobva ndaivhara ndakati uri kuda chii zvikanzi remote ndikati iyo kunobaya kudai so kwakangove kunongedzera nokunongedzera hapana chiri kushanduka ndichiziva zvangu kuti okay remote ndoyawinayo but power ndakadizva right watoibata handitika iwewe ndo yakarohwa machechi nasatani manjeyo iyi akaona kuti vanhu vanetsa nenyaya dzekuda kunamata ngatibvisei pawa racho tivasiyire vhangeri dzisina minana tivasiyire teaching zvisina zvinobatika zvinoitika zvineni ndakaramba kunamata nerimoti isina mabhatiri kana ndikarova bhatani reprosperity panapa uchibva panapa unoita dhuma ne-US dollar tinoda bhatani rekuti kana rarohwa pavhangeri muchato unoswebera padhuze bhatani rekuti kana rabatwa chirwere chinodauka chichibva mubhodhi yako ndosaka bhaibheri richiti vakasara vaine mufananidzo chete wekunamata but vakarasa simba racho satani akazviona kuti vanhu havachagarisika mudzimba mumwe nemumwe wakunzwa kuda kunge aine chechiwo yake ndokubva amhanya ndokunobvisa mabhatiri ndokusiyirwa demhe risina power anongori mashoko asina minana zvinongori zvinozoitika kudenga kwete panyika no tina mwari anoita minana pano panyika zvikanzi vasiyirei vhangeri asi bvisai zita raJesu. Satani anoziva kuti mamwe mavhangeri ese haana kana basa rese inongori Mr. So-and-so, Reverend So-and-so, Bishop So-and-so, Prophet So-and-so, haana kana basa nazo. Satani anothreatenwa nema-results kuti kana zvaparidzwa zviitike mumba mako ndopanogumbura Satani ipapa. Izvo zvengano dzechembere Satani hana basa nazvo izvo. Zvekugara zvakanaka maakudenga Satani hana basa nazvo izvo. Unovenga zvinoitika panyika. Ngativati ngavaende kunoparidza but kwete muzita. Ndava vakangoparidza muzita zvinoitika. Ende mbiri iyi ichaenda kure. Semoni ngairowe vakasunga matai nemashetsa anopenya penya nebhutsu dzakanaka. But make sure kuti azviitwe muzita ndava zvikaitwa muzita. Zvaitwa muzita zvinoteverwa nokufamba kwavakaremara. Apa vana baba regedzai kuda kundituma kuti nditaure zvandisingada kutaura. Iwe kana uri mwana wesangano akangwara, ziva zvaitwa muzita nezvaitwa zvisiri muzita. Unoonera pachi
results. Never Bible can actually, these signs shall follow those who believe. Asina a sign in omutevera, I believe. Ndobva ndaivhara peji yakadaro. Ndinoziva sei kuti vakuru ava vanobhilivha. Unoona kuteverwa kwavo nemasigns. Saka ndinoziva sei kuti havabhilivhi kuona vachingotaura but pasina masigns. Straightforward. Chinorwadza ndechekuti Jesu anenge akatokupai zano rekuti muvazive naro but hamudi zano. Pasina sign hapana ari kubhilivha. Ndizvo? Vamwe vanofunga kuti mese imi muri kuuya panapa muri kuuya because muri kuteera minana. Havasi kuziva kuti muri panapa because minana iri kukuteerai. Havazvizivi. Havazvizivi. You are here because miracles are following you up. Vamwe vasarirwa nekilomita kuti vabatwe neminana yavo. Vamwe 100 meters kuti vanakurwe neminana yavo. Vamwe ndinoona centimeters kuti munana wako umhare pauri. Tiri pano nekwete kuti tikutera minana asi nekuti minana iri kutitevera. Because we believe. We believe. We believe. Zvikanzi itai kuti vasaparidze muzita kwete nezvezita asi muzita. Kureva kuti kana uchitaura nezvezita raJesu ndokudzai kuti garai pasi. Garai pasi. Unotika? Ndotanga kutsanangura kuti zita raJesu rakauya sei? Sei akanzi Jesu? Toti unzai bhodhi pano ngatinyore tese titi J togotanga kutsanangura pana J papa kusvika tapedza. Ndokutsanangura zita raJesu. But kuparidza muzita kana kuticha muzita kana kutaura muzita rinogona kunge risina kudomwa. But motokari yotaurwa raJesu risina kudomwa, imba yotsanangurwa, project yodedemurwa nemo nekwawako dakuzodovaka imba yako even raJesu risina kutaurwa. But the fact yekuti uri pasi pezita rake, it will come to pass. Ngati varambidzei nyaya dzinotaurwa muzita raJesu. Ndava nderaJesu rinokonzera kuti nyaya dzipidiguke dzive a reality. Varambidzei kwete kupfuma, rambidzai nyaya dzacho dzemari. Varambidzei kwete kubata mari but vhangeri inotaura zvemari. Ngavanyarare kutaura chero nyaya but muzita raJesu. Ndokubva vadedzwa, kwavakadedzwa kwacho vakashamisika. Vaifunga kuti matare okunyika ndokuzikona riri dare rekuchechi rapasisa kuti zita raJesu muridzi wechechi rinyararwe. Ndokusvika pano tori nemukuru weSvondo wezvekunamata ndiye ari kutonga nyaya dzacho. Mapepa abuditswa zvikanzi vana baba makonzera confusion muguta rino. Vanhu vakanganisika misoro yavo havachaziva zvekuita. Havachaziva zvekuita. Kune vamwe vanhu vokuti vakaona revival iri kuitika muZimbabwe iko zvino izvi vanotonzwa kuti ko zvadiko kunyaso addresswa tive neorder munyika. Inonzi disorder yoyo. Tive neorder. Inda vachingosiya zvinhu zvichingodi mazimwe yetsvina yevanhu. Iwe kana Mwari akuita zvinhu zvake ibva watoziva kuti nenyika yacho haizi yako futi. Wandinzwa here?
muridzi wenyika kana akuda kuita zvinhu zvake panyika yake anoita nepaanoda napo. Unodire kutuma vamwe kuti dai vazvigadzirisa kaiwe? Unozvionerei kana usina simba rakuzvimisa? Unodire kuona zvisina zera nesimba rako? Ngapagadziriswe nani anopagadzirisa? Ende dare irori manje ndikakutaurirai kuti kune vazhinji vakanga vari vanhu vaMwari vakadeedzwa kumatara akadai, vakadzoka vane vhangeri chete isina mamiracles, vakatanga kukriticize zvinhu zvavaitomboita because vakatorwa vakagariswa pasi vakabvisirwa mabhatiri, vakanzidzokera unopfuurira pamberi nekuparidza. Macrowds acharamba achingouya, maofferings vacharamba vachingokanda, but kana wadzokera zvese zvauchanoita regedza kunozviita muzita. Ndo zvinokonzera kuti manifestation yakaita seiyi iitike. Ndokudzoka vakushoropodza minana yavanoda. Vakarwarirwa nemwana vanonamata kuti aporeswe vasingatende minana pamapupitsi avo. Kana vakukwira ndege vanonamata kuti Mwari ave navo pakufamba kwavo. Havadi kuti Mwari ave nesu, asi vanoda kuti Mwari ave navo. Ipapa rigamba pasakadza zvakasimba because ari kutonga nyaya iyi. Haasi nyaya iyi haisi kutongwa kuzeta rapika kuchechi. Unoziva here kuti vana Peter vachienda kunobatwa kwakatumirwa maofficials vemunyika chaiwo. Vanhu vechechi vakatoenda kumapurisa emunyika kuti mapurisa aende kunosunga veimwe chechi. Ndokubva mapurisa akupinzwa munyaya dzisinei nezera nawo, vakunosunga vanhu vechechi. Ndokuuya nawo ndokunovasiya mumaoko evanhu vekuchechi. Vekuchechi ndokubva vatanga kutonga vanhu vekuchechi. Ivava yazoterera musha. Chinosaka zvataurwa na chief priest zvitendwe, pane spirit yedeception yekuti vanhu vakadzidziswa kuremekedza kukura kwebhodhi yemunhu nekukura kwezita rechigaro chake. Havana kuziva kuti mukuru kwete munyika yemweya asi mukuru muchechi yavo. Pane mweya wakabata vanhu kumeso kuti kana munhu wapfeka zimugubherubhe rake akagara apa achinzi ndiye muprista mukuru, vanhu havana kuziva kuti mukuru muchechi yedu but haasi mukuru munyika yemweya. Zvirikubatika musha. Ende Satan kana paine kuchikoro kwaakaenda akadzidziswa kuti in every generation kuve na high priest ano-opposa revival. In every generation kunofanira kureizwa vana baba nana amai vakwegura even pamakore vachena misoro vano-opposa zvinhu zvaMwari. Vanhu votenda nechikonzero chemakore epachitupa, but iye munhu iri pwere munyika yemweya. In every generation Satan wakareiza vana baba nana amai vanoshumira vhangeri inorwa nekufamba kwaMwari. No problem yatinayo. One pastor akasumuka akatanga kuparidza muHarare. Vanhu vakatanga kuuya kwaari achinyasoziva kuti uyu wabva kusangano rakati, uyu wabva kusangano rakati. Haana dhei raakamira akaanaunza kuti please dzokera kumachechi kwenyu. Akaramba akanyarara kusvikawo Makandiwa azomuka. Zvese pazvaitikira kwake waiti Mwari wandirangarira. Handina wandakanzwa anonzi akataura kuchechi kwake kuti vanhu chidzokerai.
achiziva kuti kune kwavabva. Tine kuchechi kwatakabvawo isu. Iwe tisataenda ikoko madzibaba edu akabvawo kune dzimwe. Vachibva kunana Roman Catholic kunana Anglican atina kumbonzwa mafata achipopota. Kuti vana vedu vaperera ku AFM andambozvinzwa. Unoziva? Muka inonzi munhu ine dambudziko. Kuti zvaitika kwaari achitenda kuti Mwari vandinzwa, zvikatanga kuitika kumwe, kunonzi kwamuka Satani munyika. Aikazi. Ukadaira unge wakaneta handibveka ipapa. Rega ndiyasa kutsanangurira because iyi yakati simbei. Ndichataka kuparidza manje sandatanga ndipa introduction yacho. Mufundisi achinyasoziva kuti muchechi bangu muno kune vakabva uko, anosadharara kunyasorova vhangeri achinzwa kuti nhasi ndafamba, achifara nekuti vakauya kuno. Zvina Mwari mukati kana zvichiitika kwake. Kune vanhu vanoda kana zvichiitika kwavo. Usambonzwa machechi esa anoti adidi zvekuprofita ukafunga kuti havadi. Sareverwe nhema. Ishona rudzi kuti unoti ina ndidi rice iyo isipo. Nasa ndingunzwa hangu kusada rice. Chero ukaida unoiona kupi? Ndinokudzwika ere zvakanaka? Ndinokudzwika ere zvakanaka? Ndinokudzwika ere zvakanaka? Vana Peter vakanonzi nyararai nezvezita iri, vachiudzwa nevanhu veimwe chechi, nekuti vaiziva kuti raJesu rinokonzera kuti zvinhu zviitike. Saka paida kutangwa dzidziso yekungotaura chete, dziri nyaya nenyambo, vanhu vachingoombera maoko pasina mamiracles. Zvikanzi bvisai raJesu pakuparidza kwenyu. Peter na John nemamwe madisciples anga aripo vanoti vana baba tinoda kuti mutonge zvenyu nyaya iyi, kana kutonga kuriko kwamunofarira tongai. Muri kureva here kuti kubva nhasi tichivhara nzeve yedu titi hatichanzwa Mwari, taakunzwa imimi? Ipapa mune denga here rekuzotiisa chigaro chete? Ndava makudzwa. Muri kuda kutanga religion here yekuti tichiregedza kunzwa Mwari titange kuteerera imimi? Chechi ndei? Munoigona here chechi? Indava muchida kuti chechi iite matauriro amunoda, iyo chechi ari mukadzi womwe murume. Indava muchida kuti apfeke mapfekero amunoda imi, iye asiri mukadzi wenyu. Makazvitora kupi zvivindi zvekuti pakati petaundi unomisa mukadzi wemunhu womudza mapfekero ako andadi? Unotori mweya wehupombwe wakagara muleadership kuti vanoda kuti chechi iite zvavanoda, iye ari mukadzi waJesu, mukadzi wemuridzi. Iye wako chaiye wambopedza kumuroora, wambomutengera zvaanoda. Siyana nemukadzi wemuridzi. Jesu ndiye muridzi wechechi.
anoiudza zvaanoda kuti ipfeke. Iri kubatika zvakanaka here? Zvikanzi tati muchinyarara nezvezita iri, zvikanzi naPeter aikazve titanga kuteerera imimi here? Zvikanzi vana baba isabuda kana ariwo manamatira ako mazuva anaya, sarai muchiita isi taakubuda taakunoteerera zvinoda Mwari. Mwari zvaanenge ati ngazviitwe ndo vatidii zvedu. Kana motonga sarai muchitonga, kana monyora mapepa sarai muchinyora. Zvinoda Mwari ndo zvatichaita. Tonyarara here? Pandati dzokorodzai katatu zvikanzi nekuti isu tinoparidza zvatakaona, zvatakadzwa nezvatakabata. Tiri vashumiri veinonzi practical life. Kana mazotsama tongai, kana matsamwa nyorai munewspaper, kana matsamwa popotai pamatelevisions. But yekuti tizoti tadzoka kuzoteerera imimi, forget. Muchateererwa nevana venyu vamakabereka panyama. Vana baba nana mai zvinokukostira kuteerera munhu. Ucharwadziwa upenyu hwako nokusingaperi ukaita tsika yekuteerera munhu. Teerera Mwari, vanotonga ngavatonge. Chirega nditange kuparidza. Why Peter ari kuti tinoparidza zvatakanzwa nezvatakaona? Why zvatakanzwa nezvatakaona? Why zvatakanzwa nezvatakaona? Nekuti takafamba naye. Ndinonyarara sei? Ini ndakaona. Ini ndakaona mavisions vamwe anotyisa. Ndine usiku hwandapiwa chiratidzo naMwari. Ndikamuka ndikaboa semwana mucheche. Mai vakazama kundinyaradza vakanditadza. Misodzi ikabuda seinobuda papombi yemvura. Nokuda kwevision chete ndikati amai zvandaona pana hazvisi kuita. Mwari uchisumudza nemidhuri ichibhururuka, chechi yaJesu ichifamba. Zvikanzi kana usingatende mangwanani buda ucheke aserekedza kutaurira munhu. Ndokunotarisa imba yandanga ndakarara. Ndokuona kuti measurements ayo kubva pajuraho nepanemba yakanga yadzoka. Musha wandinoziva kuti pane nzvimbo yakadai paitandarika paikwana vanhu. Ndokunoona kuti imba nejuraho zvaswederana. Iwe ndiri kutaura zvinhu zvaitika muvision. Jehovha oti mangwanani ndoda kuti unozviona zviitike. Manheru yanga yamuvha yadzokera panzvimbo yayo. Imba ine foundation. Imi moti tinyarare. Tonga izvi. Tonga izvi. Ndotanga here kushumira. Kana vachiti tinoparidza zvatakaona, zvii zvavakaona. Murume anogona kutsanangura nyaya imushe. Tinogona kuitanga naMaria. Maria anga ine murume wake. Murume wake waifanira kuzomuroora. Havasati varoorana. Inongori vimbiso chete yekungoti ndo zvatichazoita izvi. Madhetsi emichato avapo. Josefa ndiye murume angangove wokutanga wandingada kuti nditsanangure nezvake. Josefa anozviona kuti munhu wangu uyu ari kuratidza kuti anenge azvitakura. Ini Josefa ndakati
kuti ndinyadzise mwanasikana uyu, ndifambise shoko rakaipa pamusoro pekusatendeka kwake hazviiti. Regai ndinyarare. Ndongomuramba chinyararire. Vanhu vakandibvunza ndongoti pane zvakazoitika. Ndiri panguva yekuda kuramba Maria, ndopandakavingwa nomutumwa usiku ndakarara. Ndokubva andiudza kuti dzidza vekuramba, uye haramba wewe. Uchimuka mangwana mufonere, muende kuchikeni umutengere chicken. Ndava nhumbu iyoyi chaakatakura ichi chitsvene. Sapota zvaitika pana Maria ndava zvaitika paari zvabva kudenga. Regedza kukomenta kana kushoropodza zvausinganzwisise. Josefa ndiye anotanga kukupa ivhangeri yokuti zvausingazive nyarara. Ndokubva ndadzokera kuna Maria, ndokunokontinya nerudo sezvinonzi handina kumbofunga kumuramba. Iye haana kuzviziva, ndava handina kumuudza. Ndokupfuurira pamberi. Asi pfungwa dzangu dzichiti vanhu vachafunga kuti ndini ndakamupa mwana. Asi Jehovha ndokuramba achingondiudza kuti chiri maari chitsvene. Usatye kusvibiswa naakatakura chitsvene. Ndokuramba ndakati kwati kwati naMaria, ndava denga ranga rakandiudza. Vamwe vese vanga vari muconfusion, but ndinofara kuti chaiitika kuna Maria Mwari wanga akandiudza. Iwe usararame muconfusion. Ndava Mwari akataura newe. Regedza vanhu vakanganisika, but iwe usakanganisike, ndava Mwari wakataura newe. Hatingaperere pana Josefa ka. Ndava Josefa ana nhumbu yakatakura. Handei pana Maria. Maria anoti kunyangwe neni zvakatondishamisawo. Makuseni ndichinhonga huni dzekuti ndiende kunobika porridge. Ndakakaruka ndakumhoreswa nemurume wandisingazive kuti mamhoresero wai. Nekuti achindimhoresa mudumbu mangu mune chakapinda, achingondimhoresa. Ndikashamisika kuti mamhoresero rudzi nyamba ndiGabrieri wanga atumwa achibva kudenga. Ndokubva anditaurira kuti uchabereka mwana, ende chauchabereka ndokubva andiudza kuti chichanzi chitsvene. Ndokubva andipa nezita racho kuti chichanzi Emmanuel. Ndokubva ndamboda kuita nharo apa nepapa apa nepapa. Nekuti ndakanga ndakadzidziswa kuti munhu haabereki asina kusangana nomurume. Wandaibvudza ndokubva andiudza kuti asi zvako iwe zvichaitika. Nekuti mweya mutsvene achauya pamusoro pako. Chauchatakura chichanzi chitsvene. Iye wauchabereka acharwira vanhu kubva kunhamo dzavo. Ndokubva andipa imwe information yakandibatsira. Anoti iwe kana uchida kutenda, ziva kuti kune mumwe iko zvino anonzi Elizabeth Chemberi. Watozvitakura iko zvino 6 months. Akatakura mwana. Aizikanwa kunzi haabereki, asi iko zvino wazvitakura. Ini Maria ndichibva ipapo ndokuti murume uyu handiziye kwaabva. Kana ataura zvaElizabeth kuti kwaane nhumbu, regai ndimhanye ndonozvionera. Ndokusvika kumba kwaElizabeth ndakamuwana aripo, nekuti wainyara kubva pamba nokuda kwechaakatakura. Nekuti Mwari wanga amuropafadza pamazuva ake ekuchembera. Wanga avaka imba pamazuva ake ekuchembera. Wanga atenga mota pamazuva ake ekuchembera. Mwari wanga amuropafadza panguva isina kufanirwa nemaropafadzo. Ndokusvika ndokumuona akapfeka teneti. Pandakamukwazisa chakanga chiri mudumbu rake ndokubva chatamba. Handichataura zvakawanda, regedzai chacho changa chiri mudumbu chipedzise nyaya. Johana anotaura achiti pandakauya pane murume uyu wandaiziva kuti ari kutevera kumashure kwangu. Ndokubva ndaparidza vhangeri yandaiudza vanhu kuti kunyangwe tambo yetenesi handigone kusunungura kana kusunga nokuda kwesimba raakanga ainaro murume iyeye. Vanhu ndokubva vatanga kuuya kuchechi kwangu ndichiparidza vhangeri ine chekuita nemurume uyu. Imi moti ndinyarare nezvezita rake. Kwete, nekuti iye akandituma kuti enda unogadzira nzira dzaiyeyi manje ane zita ramuri kuti handinyarare nezvezita iri.
Mina andiri kunzwika masikatana yapanapa. Joana anoti, ndakaudza vanhu ndichiti ane simba rekuti ini ndinobhabhatidza nemvura asi iye unobhabhatidza nemoto. But chakandishamisa ndechichi. Rimwe zuva ndichibhabhatidza zvangu, ndakaona murume uyu asvika kuchechi kwangu. Ari humble zvekuti kunyangwe ari iye Mwari, kunyangwe ari iye muridzi wechechi, but anoendawo kuchechi dzevamwe. Haatende zvaanoudzwa nenewspaper, anomboendawo kunoona kuti zvii zviri kuitika kuchechi kwaJohani. Ndakamuona achisvika kuchechi yangu. Kwete izvozvo chete, ndokuuya kuzopinda mumvura yandiri kubhabhatidza muchechi yangu. Ndokupfugama pamberi pangu muchechi yangu. Ndokubva ati neniwo zvechechi yako ndinozvitenda, ndibhabhatidzewo. Ndikatomboramba nekuti ndakanga ndaudza vanhu kuti bhutsu chaiyo handisununguri. Ndikatya kuti kwavakazondiona ndakumubhabhatidza vanoti ndakaparidza nhema. Humility yomurume uyu handinganyarare nezvake, nekuti kunyangwe anga ine simba rinopfuura simba rangu, but wakauya kuzozvininipisa pamberi pangu. Akati ini ndimubhabhatidze, moti ndinyarare nezvake. Handinyarare nezvake. Kana muchitonga tonga izvenyu, handisati ndamboona kuzvininipisa kwakadai. Johani ndichipedza kubhabhatidza, achibuda mumvura, ndakaona chisionekwi. Denga rakavhurika. Ndikaona mweya mutsvene achiburuka. Ndokuuya kuzomhara kwete pamusoro pangu asi pamusoro pake. Mweya mutsvene haana kumhara pamusoro pemutateguru. Munganamate vadzimu, but ndanga ndiripo. Ndikaona Jesu chete achimharwa. Hakuna mumwe akamharwa. Kana mine nharo, bvunzai vamwe vakanga varipo. Vanokuudza kuti takazviona. Jesu chete ndiye akamharwa namweya mutsvene senjiva. Kwete mweya mutsvene chete, takanzwa izwi rakaperekedza mweya mutsvene richiti uyu, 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 uyu ndiye mwanakomana wangu wandinodisisa. Ndokubva shoko rati munzwei, kwete vamwe vese asi uyu. Munzwei, kwete iwewe takapiwa kare wokuteerera. Uyu munzwe. Ndakanga ndiripo, hatinganyarare. Zvimwe zvese zvakazoitika pamberi apa, ini Johana handingarambe ndichingoparidza nekuti vakazondigura musoro. Ndaakusiyira Peter, ndava Peter ndiye akasara naye. Peter anoti rimwe zuva Jesu wapedza kubhabhatidzwa, wakativinga tiri panguva dzokuraura. Ndokubva ndatanga naye pavhesi ya1 pachapta ya1 yaMark. Peter anoti takangotorwa, takavarairwa tiri kumabasa edu. Ndokubva tasvikirwa hove dzisingabatike. Ndokubva apinda muchikepe changu. Apinda muchikepe changu, wakatanga achingoita zvekuparidza zvake, achiudza vamwe zvinoitika. Pakati pesemoni yake ndakangonzwa anyarara. Nyamba ini ndaiwacha maneti, ndanga ndisingateerere zvese izvi. Ndanga ndine chigumbu nechikonzero chehove dzaramba kubatika, $, raramba kubatika. Pane paakazongopidigura nyaya, ndokubva anditarisa. Akati, Peter, tora bhoti rako, enda unokanda kwakadzika. Ndokubva ndatora chikepe changu, ndokudzokera mumvura yangu. Mandamboswera mandarara usiku hwese ndikasabata. Ndokubva ndanokanda maneti angu, nekuti iye uyu ane zita ramati tinyarare uyu ndiye akanga ati ndikandi. Ndokubva ndabata hove dzandisina kumbobata. Chinguri ndakatanga kubata hove. Imi moti ndinyarare nezvezita rake. Get away, handinyarare nezvezita iri. Nekuti ndakakanda maneti angu pakunodhonza kudai so. Chitransaction chandisina kumboona. Maneti akatanga kubvaruka. Ndikadedza vamwe vakanga varipo, haina kuitika ndiri ndega. Pane vamwe vakanga vaine zvikepe vakanga varipo, vanogona kuuya vakaiparidza nyaya iyi.
vanoti chokwadi takamuona achidaiwo ruoko, isu ndokubva takapa zvikepe zvedu tichifunga kuti chaakunyura, ndofunga chabooka. Patakasvika ndokuona ari makomborero, ndokuvabatsira kukakata makomborero, ndokuvabatsira kukakata nyasha. Takanga tiripo. Saka varuma vakaparidza nezvezita raJesu varegedze vaparidze, nekuti vari kushumira zvavakaona, vari kushumira zvavakabata. Ndiri kunzwika here zvakanaka? Haina kuperera ipapo. Pachapter 1 ichitanga, Peter anoti rimwe zuva takaenda kuchechi, ndokubva tanopinda mune imwe chechi musinagoge. Tichingopinda so, iye ndiye akanga ari pamberi. Ndokubva vaita mistake yekuti vakapa mukana wokuti aparidze. Ndokubva angosumuka. Achingosumuka chakandishamisa ini Peter. Ameno Andrew kana wanga ripo derire kanza ndandiripo. Achingosumuka Jesu haana kumboti mweyetsvina buda. But kusumuka chete mweyetsvina ichimuona. Takaona madhimoni akupinda pasi pemacheya. Imi moti tinyarare. Tinotaura zvimwe zvipi? Tinotaura zvatakaona nezvatakabata. Zvatakaona nezvatakabata. Varume vanga vari busy kuita matare, vachitaura nyaya dzimwe nemaprojects avo. But Jesu achipinda muchechi yavo akaona kuti there was a need. Jesu ndoku addressa a need. Handina kumboona munhu achibatwa musoro. Ndakaona munhu akatarisa Jesu. Kutarisana chete takaona mweyetsvina ichibuda. Ndo level yatakaona pamazuva aJesu. Imi moti tinyarare. Atinyarare. Ndichibva ipapo takasangana neumwe murume wakanga aina maperembudzi. Ini ndichiziva kuti maperembudzi haaiti. Munhu kana abatwa nechirwere chemaperembudzi anodzingwa muguta. Ndokubva tasangana nemurume akanga aina maperembudzi. Manje ndakakurumbidza kuzviona kuti marwariro aya, kuchenuruka uko, nzeve dzisipo idzo, maperembudzi. Ndokubva tamira. But Jesu ndokuramba achifamba. Tikatombotya kuti zvina haasi kutya kuzadzwa here maperembudzi. Ndokubva ndadzidza kuti haatye zvatinotya, wakasiyana nesu. Ndokubva taramba takamira, iye ndokuramba achifamba. Tikati nhasi zvedu Mesiya pake papera. Nekuti chirwere chemaperembudzi taichiziva kuti vakamhoresana chete pake papera, ministry yavharwa. Asi takamuona achiramba achifamba, achiratidza kuti haasi kuzorivhesa. Ndokubva taona murwere wemaperembudzi ndiye akazoti amira. Chakandishamisa matauriro emurwere. Kana ndichirangarira mashoko akataura, akati, Ishe wangu, ndinoziva kuti kana muchida henyu munogona kundinatsa pachirwere ichi. Ndokubva tanzwa Jesu achipindura, anoti ndinoda natswa. Takatarisa, haana kudirwa mafuta, haana kubatwa musoro. Mesaya wakangoti natswa, nemuromo kuti natswa. Ndokuona maperembudzi achipera, kwete mangwana acho. Ipapo takatarisa, takanga tiripo. Imi moti ndinyarare. Aiwa, tonga izvinyu. Kana muchitonga tonga izvinyu, ndinyarare. Maperembudzi aida 4 years ndofunga, kana 3 years, kana 4 months kuti apere. Kana ronda richisvava, richivharika, richipera, takatarisa, tiripo, kwete mangwana acho. Moti tinyarare. Haana kubatwa. Takaona imwe dimension, kwete yenyu imi mazuvano, yekuti maakushamisika kuti vanhu vanopora sei vasina kunamatirwa, vanhu vanopora sei vasina kubatwa musoro. Isi takaona level inopfuura kubatwa kwemusoro. Wakangotaura bedzi kuti natswa. Tikaona ronda richiresponda. Imi moti ndinyarare, andinyarare. Saka Peter wadzidza chii? Peter anoti ndakadzidza kuti Mwari kana achigona kupedza maperembudzi zuva rimwe chete, anogona kupedza nhamo in one day. Ndikaparidza vhangeri iyoyo,
ndiri kuiparidza nekuti ndakazviona zve7 months ndakaona zvichipedza 7 hours. Dambudziko ranga riripo ranga risisipo. Imi moti ndinyarari, handinyarari. Ndinoparidza Mwari unopedza nhamo in one day. Moti tinyarari, hatinyarari. Vana baba nana amai, maperembudzi anorepresenta ma-cases, ma-generational cases. Zvinhu zvaida ma-lecturers nema-teachers kuti nhamo yoyo ibve pauri, vakazvitadza vakazvisiya zviripo. One day Jesu akangoti ndinoda, ndiri kumunzwa masikati ezuva ranhasi ari kuti ndiri kuda. Hazvina mhosva zvakagara pauri for years. In one day you are going to walk out of this place free. Kana paine ane maperembudzi pano, ane maronda, ane nzeve dzakadonha asisanzwe Mwari, ane zvigunwe zvakadambuka asina chekufamba nacho, zuva ranhasi ndiri kunzwa iye achiti ndiri kuda kuti unatswe. Hazvina mhosva kuti iva havadi, asi tinofara kuti iye ari kuda. Nhamo yako iri kupera nhasi. Imi moti tinyarari. Ndinofara kuti chapter 1 haina kupedza zvese. Takanopinda naye muchapter 2. Muchapter 2, garai pasi. Muchapter 2. Takapinda naJesu mune imwe imba. Zuva iroro taiona kuti simba rokuporesa varwere ranga rakazara paari. Asi vanhu ndokubva vauya vakawanda. Amene kuti why zuva iroro kana maposta kana chii. Imba yese ndokubva yazara. Do ndokubva ravharwa. Vanhu ndokubva vakomberedza imba. Isu takanga tiri mukati. Apa handisi kukuudzai zvandakaverenga mupepa, ndakanga ndirimo. Ndokuona Jesu achitanga kuparidza. Chakandinetsa ndakatanga kunzwa uswa hwakufurunyuka. Tikashaya kuti chii, ndakamboti makonzo. Ndokuona kuti pane varume varipo vakubvisa mbariro. Kuti ninzwisise kuti imbavha chii. Panguva iyoyo chatakangogona bedzi kusuduruka kuti tisawirwe nemapango. Ndokubva taona vakuburutsa chimubhedha so. Pamubhedha panga paine munhu anga akarara. Jesu ndokuvasiya tiripo. Ndokutarisa. Ndokuona munhu wanga akaremara, wanga ari paralyzed. Haagone kufamba. Ndikashaya kuti saka auya sei panapa. Ndokutarisa ndokuona kuti ane shamwari dzake 4. Rombo rakanaka rakaitwa nemurume nderekuti kunyange anga asingagone kufamba, but akaona hama dzaigona kufamba, dzakamurifeya kwazvinoitikira. Jesu ndokubva atarisa, ndokubva ati nokuda kwokutenda kwenyu uyu munhu waregererwa uyu. Takanga tiripo. Zvikanzi chisumuka, tora nhoo dzako ufambe. Ndikaona kwara kwasho. Ndokunhonga mubhedha wake. Chakandinetsa ndechekuti wamuka haana kukwira madziro kuti awane pekubuda napo paambopinda napo. Chasaka vapaze denga ndechekuti padhoo pakazara. But after miracle yake ndakaona achisumuka achibuda nepadhoo ravambenge vakavhara. Ini Peter ndikadzidza kuti vanokuvharira Mwari asati akuitira zvakanaka. Ndikadzidza kuti miracle yako kana yaitika, every door ranga rakavharwa richavhurika pamberi pako. Takamuona achifamba nepamberi pavo. Iva vakatarisa. Mikana yambenge yakavharwa, but I'm prophesying to you kuti from today uchasumuka pambedha wako wekuremara. Wakambenge uchitakurwa uchibatsirwa nehama, but kubva zuva ranhasi ndiwo uchabatsira hama dzako nezita raJesu. Hazvina kuperera ipapo. Tichibva ipapo takapfuura nepane umwe munda. Zvino ranga riri zuva reSabata. Ndobva tanzwa nzara. Ndokubva tatema zviyo
ndokutanga kudya zvedu ndokubva tawanikidzwa nevanhu vechechi zvikanzi sei muri kukohwa muri kutema zviyo musi weSabata nekuti vaichengeta Sabata kupfuura muridzi waro. Isi tanga tine muridzi waro tiripo. Vakatanga kutitonga nokuda kweSabata, isi tina mambo weSabata. Tiri muchapter 2 ipapo. Jesu ndokubva atendeuka ndokubva avaudza kuti aikasi munomboziva kuti Sabata racho rina mambo. Mambo wacho ndini. Ava vana mambo waro, imi mune zuva. Rekedzai vanangu vadye. Ndekuti vanga vagumbuka kuti ona tichidya nezuva reSabata. Vavengi vako vasingade kukuona uchidya nguva dzisina kufanira. Vari kuda kuti upromotwe next year, manje hazviitike unopromotwa this year. Taneta nevanhu vanoda kuti udza gore rekudya, tinodya gore rino. Haiwa nyaya yaingapere vana baba nana amai. Mu chapter 3 tichibva ipapo taguta zvedu takanopinda mune imwe chechi. Muchechi muye manga mine murume anga ine ruoko rwanga rwakaunyana. Varume vachingoparidza vhangeri but vasinga address situation yababa. Vane ruoko rwakaunyana. Chavatanga chesa hachifambi. Vakatanga kuvaka havapedze imba yavo. Vakakorosa bhodha zvinhu zvavo zvinotorwa. Vakarema ruoko rwavo ari kubate chinhu. Jesu ndokubva apinda. Asati atanga kuparidza ndokuona kuti pane munhu ane ruoko rwatadza kubata zvinofamba. Jesu ndokubva ati imi baba sumukai. Takanga tiripo takatarisa. Tikati nhasi zvangu chichakuitika panapa. Rega ndiprofite kwauri. Kana uine area yawakakokonyara. Kana uine area yawakaremara. Kana paine area yausina kutwasanuka. Dino minister healing to that situation today. Zvinonzi ranga riri zuva reSabata. Zvinotanga takutya kuti saka Jesu vachaita sei nhasi. Jesu ndokubva amusumudza. Asati amuporesa ndokubva atanga abvunza kuti naimi pane here asingaite zvakanaka nezuva reSabata. Kanzi tinoita. Achiziva kuti wakuda kuita zvakanaka. Ndava waiziva kuti zvandakuda kuita panapa vanhu vagare vemuZimbabwe vachatsamwa. Zvikanzi baba twasanudzai ruoko rwenyu. Ndobva rwatwasanuka sezvakaita maoko evamwe. Ndokutanga kunobata semabatiro anoitawo vamwe. Zvakaitika tanga tiripo tanga takatarisa. Imi moti ndinyarare nezvezita rake. Handinyarare kana muchitonga izvenyu. Ndinoparidza zvandakaona nezvandakabata nezvandakanzwa. I don't care kuti situation yako yakaoma zvakaita sei. But pane simba rinokwakwanura kuremara kwezvakaremara muupenyu hwako. In the name of Jesus. Ndinokunzwika here zvakanaka. Unoziva tichibva ipapo takanosvika pane imwe nzvimbo. Jesu nekuti minana yake yanga yafamba. Vanhu vakuziva kuti Jesu unoita minana. Mbiri yake yanga yafamba. Ndo patakanzi naJesu, ina handisisina nguva dzekurara. Handisisina nguva dzekuzorora. Jesu ndobva ati kwatiri, ndodawo kuti mundigadzirirewo chikepe chekuti nditize nacho. Isu ndokubva tapiwa project naJesu yekuti tiraise mari yekutsvaga chikepe chekuti apota achifambisa. Ndokubva tatsvaga chikepe nekuti wanga atiudza kuti wanzwa nebasa anodawo chokufamba nacho. Isu vana Peter tiri pa chapter 3. Ndipewo chikepe chekushandisa ndimbotiza mbichana. Ndokubva tadonita chikepe. Ndichaziva chechi dzamazuvano dziri against kufamba zvakanaka kwemunhu waMwari. Isu vana Peter takanga tiripo tikaparticipate muproject yacho. Tikatsvaka chikepe chaJesu chokufambisa. Generation yakatenda nhamo
vanhu vasingazive kuti munhu waMwari zvaasina haagone kuzvipa kuvana vesangano vanofara kuona mufundisi achishupika, vanoda kuti auye asina kudya, vanoda kuti auye asina kupfeka kuzoparidza. Peter anoti takanga tiripo. Kune vanhu vakajaira nhamo kuti kana vakaperekedza vakaona mufundisi anofamba netsoka, kukave nevana vesangano vanoti baba toda kuenda nemi tikuperekedzei, voperekedza mufundisi vachichekerera nemusango, vachipinda nemuzvikova nemumapurazi netsoka, zvinonzi vari kushandira Mwari. Mufundisi wetsoka akaperekedzwa nevetsoka, zvinonzi vari kuperekedzwa, but mufundisi wemota akaperekedzwa nevemota, zvinonzi escort. Madhimoni enhamo. Wetsoka akaperekedza wetsoka, zvinonzi kuperekedza. Wemota akaperekedza wemota, anonzi bodyguards. Mweya tsvina. Madhimoni ekumusha kwenyiwa yaya. Muimba yaMwari hamuna izvozvo. Ndinotoda kuti wese mwana wepanapa ngaandiperekedzewo neyake. Takanga tiripo. Tamuwanira chikepe chake. Rimwe zuva chikepe chake changa chisipo, changa chaenda kuservice. Mu chapter 4. Ndomva ati kwatiri gadzirai chikepe, we want to cross over to the other side. Ndokubva Jesu wapinda muchikepe. Tiri muchikepe, mhepo yakasumuka. Mvura ikatanga kupinda muchikepe. Ndokubva tamumutsa tikati ko muri kukotsera sei? Muchiona kuti taakuda kuparara pano. Ndopaakamuka ndokubva atarisa mhepo, ndokubva audza kuti dzikama. Mhepo kwete vanhu zvenyimi musiri kunzwisisa imi. Takaona mhepo ichiudzwa zvokuita nomurume uyu. Imi moti tinyarare nezvake. Toparidza zvani? Kana muchitonga, tonga izvenyu. Hatinyarare nekuti takazviona. Handinyarare kuparidza prosperity, ndava Mwari wakasumudza rombe rinonzi Makandiwa. Mu chapter 4 takakroseswa mhiri. Tichikrosa mhiri takapinda mu chapter 5. Ndokubva tanoona kuine murume wakanga ari murombo wokupedzisira. Waidambura cheni. Mapurisa vanga vamutadza. Waisungwa necheni dzegejo waidambura. Wakanga asagare kumba, wanga kugara kumakuva. Tichisvikako Jesu achingotsika bedzi kudai so kunyika yake. Takaona chisoonekwe. Takanga tiripo. Dhimoni richibuda rega. Mweya tsvina ukachema. Kuti ndimi mwanakomana waMwari wokumusoro. Zvamusiri kuda kutenda imimi vafundisi. Takanzwa dhimoni richizvitenda. Ukasina kana trouser kana chii. But zita raJesu wairitenda, imi makasunga matai. Moti tinyarare nezvaro. Munopenga kupfuura benzi iroro imi. Hatinyarare. Jesu ndokurayira mweya wetsvina tiripo. Zvikanzi chienda kunguruve. Madhimoni ndokubva apinda munguruve. Takatarisa varume veguta. Takada kuvapa mukana wokuti vataure panapa, vanotaurawo vega. Vanoti takasvika, isu taimuziva. Ndava wakasiya evidence dzemakavi necheni netambo. Taiziva kuti haabatike. Mapurisa anga vakamutadza. But patakauya tichisvika paari takasvikowana akagara wakapfeka. Tikadzidza kuti chechi iyi inogarisa vanhu zvakanaka, inopfekedza vanhu iyi. Salvation. Ndopatakaona kuti Jesu haasi wokudzinga madhimoni chete. Kana apedza kudzinga madhimoni, anomeka sure kuti wanga asina chokupfeka, wane chokupfeka, wanga asina chokufamba nacho, wane chokufamba nacho. Imi moti tinyarare. Takaona murume akanga akapfeka marengenya, wakupfeka usutu dzemhando yepamusoro. Handinyarare kana muchitonga tonga izvenyu. Kana muchitonga tonga iyi.
Tangobva ipapo tapedza na Legion. Pane murume wakanga ine mwanasikana wake Jairus daughter. Ndokubva auya kuna Jesu zvikanzi Jesu uya umunamatire mwana wangu kumba. Zvikanzi na Jesu handei. Pataifamba tichienda. Handizivi zvakaitika ndonga Jesu akabatwa here. Ndokubva amira. Zvikanzi pana handibata. Ini Peter apa ndipe umwe mukana. Ndini. Ndikati aiwa kama uri kubatwa nevakawanda. Wobho vari kukubatai panapa saka izi nyaya yekuti mungati ndabatwa. Jesu nobva andinyararidza akati nyarara ndapana handibata panapa. Vandanyarara. Ndakazonyara mukadzi akusumuka. Akati ndaibuda ropa for 12 years. Asi ropa ramira ipapo kuti mangwana acho zuva razvaitika ndiro razvakaitika. Ndikashaya pekupita. Handakumbozvifunga kuti 12 years one service inogona kumisa ropa. But ndakazoona nemeso angu zvichiitika. Imi moti tinyarari. Kana muchitonga tonga izvenyu. Hatinyarari. Tinoparidza zvatakaona nezvatakabata. Mwana wacho wataienda kuti Jesu aporese ndokubva afa. But Jesu havana kurivhesa nekuti situation yanga yanyanya. Jesu akaramba achiti handei. Nometa kurwara, nometa kufa. Ini ndini kumuka kuvakafa wacho. Saka kana uri pano ine situation yawasiya kumba nometa yanga ichirwara, nometa yakafa paunodzokera ichakutambira uchiri panze nezita raJesu. Zvatatotaura ndo zviri kutoitika. Zvikanzi naJesu mu chapter 6 handei kuNazareta. Tikati uko toda kumbonoona ndava ndokumusha kwake. Ndokwaakakurira. Toda kumbonoona minana ichaitwa. Patakasvika kuNazareta haana munana waakaita. Takashamisika. Angobata vashoma shoma mwanga ine zvisasa here mwaikosora kosora. Ndobva angoporesa poresa. Haana mboita minana mikuru. Takashaya kuti oenda musina kuita yakawanda. Ndopaakatudza nemuprofita haatendwe munyika yake. Ndopatakadzidza kuti weku South Africa anotendwa nemaZimbabweans. Weku Zimbabwe anotendwa neweku Nigeria. Weku Nigeria anotendwa neweku Zimbabwe. Takaidzidza kuNazareta. Takanga tiripo. Saka tinoparidza zvatinoziva. Zvatakaona. Nezvatakabata. Pano kana paina anotenda kuti kana Mwari akandipa muprofita ndiye wakatondipa. Mwari ngaakuitire zvinoshamisa zuva ranhasi. Ndati Mwari ngaakuitire zvinoshamisa zuva ranhasi. Unoziva? Tabva zvedu ipapo takaunganirwa ne5,000. Zuva rakuda kunodoka so tikati vanhu vanofane nzara vaJesu dzingai vanhu. Jesu ndokubva wagarisai vanhu pasi. Tanga tiine evhangeri yekuti vanhu vadzokere kudzimba vaine nzara. Jesu ndobva atanga kutidzidzisa vhangeri yeprosperity. Yekuti vana vesangano vadyewo masoseji nezvinodii. Kwete dzenyu vhangeri dzamazuva ano idzi. Dzekuti vanhu vanongouya kana vachida zvemweya chete. Kana zvemweya zvapera sonzi ngavadzoserwe kudzimba. Jesu akati kwete. Garisai vanhu pasi. Ivai chechi inofidha vanhu pamweya nepanyama. Magumbeza vanofuga ngaashandurwe nevhangeri yenyu. Chikafu chavanodya ngachishandurwe nevhangeri yenyu. Ndanga ndisingazvitende ini Peter ndaingofunga kuti unongoparidza zvemweya. Jesu akati garisai vanhu pasi. Muvape zvekudya. Tikati tinozviwana kupi? Zvikanzi unzai zvamuinazvo. 5 loaves, 2 fish. Ndokubata ndokubva asumudza so ndokubva aropafadza achigadzika pasi. Isu vacho tisi takanzigovai. Pakasara 12 mabaskets. 12. Ndopa ndakadzidza kuti mwana wesangano kana aine $1 muhomwe rinogona kudedzerwa Jehovha riropafadzwe. Ritange kudedza mamwe $1 ese. Anointing and multiplication. Iritoburuka panzvimbo ino iko zvinondichitaura kudai so. Wese ane zvishoma enda unoona kuwanda kwazvo nezita raJesu. Zviri kunzwika here izvo? Tapedza pai.
ndokubva tamusiya nechikepe. Iye ndokubva asara asina chekufambisa. Isi tiri mumvura, iye ari kunze kwemvura. Ndopakasvika ndokutsvaga chikepe ndobva achishaya akati inini ndine wamunosiya nechikepe. Vayazosunga zvake zvakanaka nyatera rake. Chapwa. Isi tiri muchikepe. Ndokubva tamutarisa. Tiri muchikepe ndokumutarisa. Ndokuona kufamba kapamusoro pemvura. Isu tiripo asi tiri pamusoro pechikepe. But kuna anoti kana akasiyiwa nechikepe azvikonese rwendo rwake. Takamuona achifamba pamusoro pemvura. Handisi kureva mumwe iye wamuri kuti tinyarare nezvake yei. Anofamba pamusoro pemvura feya. Chechi yedu ndokubva yatanga kuparidza against kufamba pamusoro pemvura. Varume vasingatende vakatanga kuparidza tiri mubhoti kuti zviitike izvozvo, chipoko icho, mishonga yemazuva ano, amene mafuta akazora, amene kugungwa kwaakaenda. Inini Peter ndikavaudza kuti chechi yenyu isingatende minanayi ndinobuda kana mutaura zvamutaura izvo. Nekuti vakatanga kuparidza zvinoopposa kufamba pamusoro pemvura. Ini Peter ndini ndakaitawo kutanga kubuda muchikepe ichocho. Ndokubva ndati kana yakadaro ndinoibuda ini. Ndokubva ndatangawo kufamba pamusoro peminanda. Imi moti ndinyarare. Ndakafambawo pamusoro pemvura ndinyarare. We serve a miracle working God. We serve a miracle working God. Takasvika paTyre and Sidon. Ndokubva tavingwa nemumwe mukadzi akanga aine mwana airwara. Mukadzi ndokubva akumbira miracle. Zvikanzi ndinokumbirawo kuti mwana wangu ari kumba aporeswe. Jesu ndokubva vati atipe chingwa chevana kumbwa. Ukandibvunza ndinokuudza kuti saka chingwa chevana deliverance. Chingwa chevana healing. Mukadzi ari kuda deliverance yemwana. Jesu oti andipe chingwa chevana kumbwanana. Chiri kunzi chingwa naJesu deliverance. Ukaona ministry isisina deliverance haina chingwa enda haina vana. Ine mbwa. Pasingabude mweya wetsvina. Musangano wembwa. Jesu anoti andipe chingwa chevana kumbwanana. Deliverance vana baba namai chingwa chevana. Ma miracles chingwa chevana. Prosperity chingwa chevana. Utano chingwa chevana. Kana ndine vana ari pano daira ise vana. Chingwa chiri kuyamba makomanerana asine zita raJesu. Vasingade deliverance, I don't care. Zviri kwamuri. Because tine vanhu vane problem yekuti ukaita deliverance nasi vanoti Makandiwa anoita deliverance. Ukaprofita anoita zvichiprofita cheda zviprofita zvibatsire kuprofita zvinobatsire chii izvozvo? Ukaporesa vanorwara anoita healing. Anongoita kuposa anoita healing. Ukaparidza zvemari anotaura zvemari. Saka zvandasiya ndezvipi manje? Chasara ndechipi manje ipapa? We are dealing with a confused generation. Chii chisingaparidzwe kuministry ino? Kureva kuti zvese zvatinoparidza zviri kuzoitika muupenyu hwako iwewe. Ndati zviri kuzoitika muupenyu hwako iwewe. Mungaite nharo nechapter 7, chapter 8 takasvikirwa nebofu rakabatwa ruoko. Jesu ndokumubvunza kuti unoda kupora here? Zvikanzi Jesu ndokubva abata ziso 1 ndokuti pu. Aiwa apa musandimhanyise kuti ndibate yemadhaka. Iyi yanga isiri yemadhaka. Akavhura ziso ndobva asvipira mate. Tiripo. Ndakanga ndiripo ndopa ndakadzidza kuti anonzi munhu waMwari anoita zvaanzi naMwari aite.
kwete zvimaformula zvenyu zvekuti kana munhu achinamatira varwere haafanira kunge achida iso manamatiriro anoita inda vachibata neleft inda achisimudza ruoko inda vachifuridza inda achidii. Iwe Peter anokuudza kuti muchiri pwere. Isu naJesu taiona mate muziso remunhu. Mate. Ndopa ndakadzidza kuti kana Jesu achita zvemati, ini pamazuva angu ndichaita zvemumvuri. Anongogunzwa nemumvuri wangu chete anenge achipora. Vanoshoropodzai. Ndopa unoona vanhu vachikriticize munhu waMwari, ndava munhu waMwari ashandisa oil. Vanhu vachishoropodza. Kutora tauro kurinamatira so kupa munhu. Sonzi tina maranda zvematauro. Zviri muBhaibheri. Moti tinyarare nezvazvo, atinyarari. Nata atinyarari. Munokomenta, izvaitika izvi munozvikomenta sei? Vanoda kuti paridze evhangeri but isina practical. Zvino ndinoda kuti kandaparidza kumwana wesangano so, nzeve dzake dzaakuunga so, achibva pano mikana inovhurika so, zvima opportunity so, zvinzira zvidhodho zvinongovhurika so. Ndiye Mwari wandinotenda iyeye anoti kana zvataurwa ngazviitike. Mate mumaziso. Imi mutanzaya manamatira chanoita vanhu hanzwisisiki. Mune chamunombozwisisa wewe? Muchitomboramba iyi. Zvino chapter 9 yakaini transfiguration. Ndomba atidedza iyi haiparidzwe nemunhu wese. Ina James na John na Peter bedzi. James botaura ndanyanya. Anaudza kuti takanga tiripo. Ndomba Jesu wamboti tisara yapa bichana. Ndomba tasara iye ndomba aenda nechekokoko. Takangoti achinamata ndokubva taona hembe idzi dzichishanduka. Tikashaya kana pekupinda. Ndokubva taona Elijah. Vamunongosema mwiri Elijah. Isitakamuona. Tapa level yekuparidza zvatakaona. Ndopa tinovengerwa nevanhu ipapa. Nyika haidi munhu akaona. Kana papa kutsanangura Moses, nyararai vamwe vese. Seya Johana atauri. Takamuona na Elijah. Kwete ukuverenga muBhaibheri. Unoziva rishoko iri ratinari panapa iri. Even ndikaprofita, zvandinoprofita zvinofana kujajwa neshoko iri. Ndo standard anditika? Ndo standard iri. Ndo standard. But remember that this is the written word. Mwari uchine muromo, Mwari uchine voice. Rekuti ndavhara Bhaibheri so, ndinogona kuburuka ndonhonga munhu nemutupo nezita rake nechii. Totaura Mwari zvaari kutaura nhasi. Pasina vhesi muBhaibheri umu yakanzi maidei. Voice raMwari rinonzwika in the now. Zvironzwika here? Fair. Moti ko vakafa vacho vanozodzoka sei? Unoona sei? Zvakadai. Tinoparidza zvatakaona nezvatakabata nezvatakanzwa. Akachinja pamberi pedu so. Tichibva ipapo ndokubva atiudza kuti regedzai kunoudza vanhu. Ndosaka takanyarara zvedu. Usaone kunyarara ukafunga kuti takafanana. Tine zvatakaona Mwari zvaakatinyarara. Kutaurisa ndekweyi, kuona ndekwedu. Furai pamberi nekutaura isati atinyarare. Charamba chitaura bedzi nezvezita raiyeye. Nokuti takaona zvinoshamisa. Pa chapter 10 pane murume
wainzi Batimeyo wakanga asingaoni. Ndokusumuka ndokuti kuna Jesu ndinoda kuona. Jesu ndokuti kwaari chiona. Warasa mbatya yake nokuti wakanga aine gauni raakanga ainaro. Vamwe hatinzwisise kuti gauni ranga akapfeka rairevei. Ranga risiri gauni bedzi rakungoti ranga riri gauni rekuti wanga akapfekera chando. No. Nguo yanga akapfeka according to manners nemacustoms avo enguva idzodzo, munhu kana ari murombo waitorecognizwa nestate kuti tine varombo vangani munyika ino. Sedzimwe nyika dziriko ana London kunotobhadharwa, munhu anobhadharirwa kusashanda. Kune salary inopiwa vanhu vasina mabasa. Imi kuno kuZimbabwe muchiri kuitirana godo naari kushanda achiwana mari. Kwane nyika dzinobhadhara munhu asingashande. Chiri kure. Namataimu arakubatsirei mubude munhamo yamuinayo iyi. Murume waitopfeke waitonopinda muqueue. Handi kune matsamba mamwe kuti wakambogogodzerwa pahwindo nemunhu okupa chitsamba so chinotori nemudhindo chinoratidza kuti akato-authorizwa kufamba achikumbira. Ndozvavaita pamazuva iwayo. Waipiwa jaketi renhamo rekuti kana wakaripfeka nokuona aifanira kuziva kuti even nehurumende yakagamuchira kuti unofanira kunge uchipiwa. Achingonzi naJesu muregedze auye akabvisa gemenzi raakapiwa nehurumende ndokubva akanda pasi. Akazvibvisa mukategori yemabeggars. Uregedze kuve nenhamo yakagamuchirika munyika. Nhamo yakagamuchirika mugeneration yako. Masikati anhasi bhachi rekuchoboka, bhachi renhamo ngarikururwe nezita raJesu. Hatina zvekuita. Hatina zvekuita. Ndanga ndiri kune imwe nyika 3 days ago. Ndichishamisika kubva paairport kutarisa migwagwa, kutarisa mhando yemotikari dzacho. Kuti uzive zvenyu zvemazuva ano kuti mutanzi imota yanhenge yapfuura apa. Unoziva kuti udiki hwenyika hunokonzera makuhwa kuti awande. Kutoita mota yamunotoziva kuti iyo ndeyanhingi. Ndosaka kana zvekunyora manyuzipepa hamuna. Hamuna nyayazvo. Kune nyika dzekuti kune machechi ekuti vane 10, 20 years, 100 years hapana 1 day ramubuda newspaper. Hapana, not even 1 day rakabuda newspaper. Because nyika yacho yakakura ine a lot to do, ine activities akawanda, vane zvine musoro zvakawanda zvekunyora kufura kushoropodza machechi. Muna nyaya. Hatina nyaya. Ndosaka vanhu vanoguma vakunopinda nekuzvinhu zvemweya zvavasinganzwisisi. Hapana nyaya. Woita sei peji haisiti yazara. Ndozvika. Zvese izvozvo zvinokonzerwa nekusaropafadzwa kwenyika. Kune nyika dzine a lot to do and a lot to write about. Vanhu vari kuda kuziva kuti takamira papi. You see? Blessing kana yamhara panyika sezvayakuzoitawo panyika ino. Iwe motogadzirira, because pandainamata ndakaona munyika yemweya Harare ichipomberwa mweya so. We are going to expand. Your place is going to be found.
Yes, I'm telling you, zvandiri kuziva zvandakaona. Jesu ari kudzoka manje manje, but Mwari uchatipa mukana. Kuchavakwa maguta anotyisa. Yako imba inenge irimo imomo. Ndiri kunzwika ere zvakanaka. Ndiri kunzwika ere zvakanaka. Ndiri kunzwika ere zvakanaka. Source yako ngarive shoko raMwari. Usatende chinhu nekuti chabuda panews. Whose report are you going to believe? Vanhu vakati Zimbabwe haichasumuki. Bvunza kuti muri maprofita here? Because kana munhu ari a political analyst ka anobatsirwa nezviripo kusanganisa nekuvhenganisa oburitsa anza yake. Profita anoenda kufuture. Otaura ari kufuture. Inonaka. Uchanakirwewo usingatombutauri iwe. Imimi ngovimbisai Mwari kuti kana zvanaka amuregedze kunamata. Ipapo kana Mwari vaine fiye ndopega pa vaine fiye ipapo. For situation yemuZimbabwe ya introducer this spiritual awareness yakonzerwa necurrent situation yedu. So kuti dai zvanga zvakanaka stereki tisina revival yatinayo. Iko zvinezvi Mwari wapakati pekuti ndichipedza namo nombomira ndipedze namo nombomira. He wants to be sure kuti vanhu vakunyasondida here zvokuti even kachivaropafadza avaregedze kunamata. Vimbisa Mwari kuti ndichakunamatai forever. Ndiri ngotaurai ndotange ndikutaura zvinhu zviri mubhaibheri. Takapinda muchapter 11. Jesu ndokubva atituma kuti endai munotora dhongi. Iye aine tsoka dzokufamba nadzo, but ndiye akatituma kunokurosa bhodha kuti timutengere mota yekufamba nayo. Tikati naye Jesu komadi kungoparidza nezvamini nazvo izvozvo zvinongoitawo vamwe. Jesu akati iwe manitora dhongi manderangu ndozvandakasikira madhongi izvozvo. Ndokuenda pamusoro pedhongi. Vanhu vakawaridza mazambia nemashizha. Tichiona dhongi richitsika mazambia nemadhuku nemabhareta. Ndokubva ndadzidza kuti ukabereka Jesu ucharespektwa nenzvimbo dzawakanga uchizvidzwa. Uchakudzwa nokuda kwechawakatakura pabasa pauchashanda. Kubva zuva ranhasi zvichienda mberi ndinoprofita say. You are becoming a boss right now in Jesus' name. Pa chapter 12 ndobva tapinda mune imwe church. Ndokubva vatanga kupa offering. Apa ndopa ndanga ndakamirira ndobva naona kuti regai tinzwe kuti Jesu anoti kudini nokuda kwema-offerings muchechi. Ndava nyika iri kuti nyaya dzemari dzanyanya mumachechi. Ndikati regai tione nhasi kuti Jesu anoti kudii. Ndobva tamuona ndokubva anogara padhishi achitarisa mari dzichikandwa. Mari dzichikandwa muchechi kwete kubhengi, muchechi. Takanga tiripo isu tichiona Jesu uchikolekta mari. Ukazoona isu vanapita takutora dzimba kubhuku yamabasa avapostori. Takukandirwa dzimba patsoka mabhuku achikandwa neminda ichitengeswa. Chiri kuti pasimba rokuzvitora takambozviona zvichiitwa nowatiri kushumira. Tikaziva kuti zvirimo mushoko raMwari. Vanhu vachikanda marapa. Hakuna Jesu ana kumbopopota kuti chichabuta muimba yangu ichi. Wakatoti uyu ndiye apa kukunda uyo. Imoti nyarare nyaya dzema-offering. Kana muchitonga tonga izvo nyati nyarare. Pa chapter 13 Jesu ndo pakatanga kutsanangura zvema-signs of his coming. Ndo nyaya tiri kufamba nayo ma-Tuesdays edu. Ma-signs of his coming. Pane zvakati zvichaitika, pane zvakati zvichaitika, pane zvakati zvichaitika. Asi muzive kuti nguva dzaswedera. Pa chapter 14 Judas ndo pakapiwa chiprofita. Takanga tiripo. Tobva anzi iwewe uri kuseva neni panapa uchandimukira. Tobva Judas angosumuka ipapo ndokutoenda. Ndokubva anotengesa Jesu
nokuda kwemari. Wakakara mari kusvika pakuti wakatengesa Jesu. Same chapter ndo pandakaudzwawo inini Peter kuti uchandiramba 3 times. Ndikaramba ndikati akana. Azviti mafambiro ataita nemi andingashanduke moyo wangu nhasi. Semarambira angaite vamwe panapa. Kuti kana maropafadzwa mucharamba Mwari. Nhasi unoti kwete. But muprofita kana ataura vaikanganwa Peter vaikanganwa kuti Jesu is a prophet. Kanzi uchandiramba zvikanzi naJesu na Peter kana. Unoziva kuti ndikaburuka iko zvinezvi. Ndikauya pauri ndikakuudza kuti iwe uchandimukira. Nhasi unoramba. Because uri kuona nhasi. Because hauna chikonzero chekuti undirambe nhasi. But ukanzwa munhu waMwari akuudza kuti ngwarira apa. Pande kuti uite nharo. Pfugama uwire pasi uchema kuti Mwari ndiregerere ndibatsirei zvisaitike. Ndava zvinotozongoitika chete. Peter akaramba mu chapter 14. But chapter 14 yakapera waramba Jesu. Pa chapter 15 Pilate anoti kuna Jesu, ndiwe here mambo wevaJudha? Jesu anoti sezvamareva. Imi nhasi muri kuramba kuti ndiye mambo wevaJudha, but Pilate mambo, imamuzana mambo kai, wakataura kuti uri mambo wevaJudha. Ndizvo here kuti mambo wevaJudha. Akamupfekedza korona. Ndakanga ndiripo. Mambo achiadmita kuti he is the king of Jews. Ndobva vamurovera pa chapter 15. Ndinofara kuti haina kupera pa chapter 15, chapter 16 pane nonzi resurrection. Nekuti iye asati afa wakanga ataura kuti zuva retatu ndichamuka. Zvino paakamuka kuvakafa, ina ndingataure zvakaitika ipapo ndakanga ndisipo, rekedza ndisire madzimai. Nekuti ndo vakaenda vachida kunozora mafuta. Ndokusvika ndokusvikaona dhora rakavhurika. Ndokuona paine ngirozi yanga yakagara ipapo. Ichiti uyu wamuri kutsvaga haasisipo. Waenda, wamuka kuvakafa. Ipapo pane vhangeri manje yekuti munogona kusara muri paguva raJesu iye akaenda. Pakatonzi ngirozi ngaisare yakagarira vaye vanorasika. Vanouya kuzotsvaga Jesu kwaakabva. Unosara muchechi yakatamwa naMwari. Zvekutozoda ngirozi inokuudza kuti hamusisina Mwari muno. Muchingosadharara nemafuta enyu nedheko yenyu. Iye Mwari wakaenda. Nosara muchiisa maruva. Panotoda ngirozi inotokuudza kuti haasisipo. Makangobata mafuta enyu kudai. Ukaona patonzi ngapasare paine ngirozi, kuziva kuti kune vatendi vanorasika, vanoenda kwakabva Mwari. Zvinonzwika mushe. Zvinonzwika mushe. Zvinonzwika mushe. Azvireve kuti Mwari ari panapa chete pa UFI siya na UFI. No. Ariko machurches ana Mwari. Ima muno muZimbabwe. Muno muZimbabwe. But regedza kushoropodzerwa zvawakatenda. Kana kuine munhu asinga nzwisise zvatinoita, manamatiro edu vanhu, machinjirwa anoitwa masituations when we pray. Munhu kana asinganzwisise maitiro edu, ina handina mhosva. Ndosaka muchiona kazhinji handouye panapa ndichikubatirai kuti newspaper rakati, remusi wakati, rakati zvakati nezvangu, saka ina ndakudaro, ndikazodai ndikadai. Handina nguva yayo because ipwere. Mwari ndo zvakandiudza. Mwari ndo zvakandiudza akati uri kudhila nevana vachechi. Ratidza kuti iwe ndiwe uri mature. Handikuzvinzwisisa? Right. But teerera mushe. Munhu kuzvigona ukada kuti unyatsotendwa. Tanga kuprofita zviri nani kupfuura zvavari kuita. Uporese zviri nani kupfuura zvavari kuita. Uparidze zviri nani kupfuura zvavari kuita. Usina kumbovashoropodza, ingoita zvinopfuura zvavari kuita. Vanhu vanokutenda. Haungapinde, haungati wandiona ndiri maspa. Wonditi ashuga yamuna haitapire. Masamba iwaya, unoisa waisazve. Kana ruvara hapana. Ndodzosera. Kunobata mukakaso uyu. Aiwa, kuti ufunga kuti ndiwe mombe kanti imvura, siyana nawo.
wondirambidza zvese ndida kuzoziva saka yako sitoro iri kupi ndava handingarari nenzara kana shuga yekuspa isingatapire chindiudza kuchechi kwako iwewe haungarambidzwa kubva kuhupfu nekunyama yacho inonzi hainaki orai tabvuma kuti zvemuna hazvinaki handei kwako kunotengeswa zvinodii haikona kungoshoropodza usingaudze vanhu kwavanozoenda kunoporeswa kwacho kana pano pasingaporeswa chibva wataura kuti ndine kwangu tiuye ikoko kana ini ndinouya hakuna kushoropodza prophecy unoshoropodza healing unoshoropodza deliverance unoshoropodza prosperity yacho unoshoropodza saka toenda ku torega tii here kana isingatapire yacho iriyo iripo totongoshingirira neiyoyo kusvika maunza shuga iri nanapi ukanzwa munhu akungotaura kuti kuprofita wakadaso ndakuna nezvivindika utokomberedzwa nevanhu so akutotaura kuprofita kunoda so kana profita afana so kana profita anoda kana profita bona ingoti pamusoro imbomirai mchana mai imi muri kupfuura imi uyai pano mboprofitwa nababa first hatidi vanhu vanongotaura zvinhu vasingazivi kune vanhu vane zvivindi zvokuti unoziva kune mumwe munhu wokuti even ukamuzwa aitsanangura hondo yakaitika muzimbabwe iyanga asipo unonzi nyika ino iyi nana Makandiwa omesi unonzi aitsanangura hondo saka anga aripo zvausingazive nyarara rudzika zvakanaka takaona Jesu achiita zvinoshamisa takaona simba rake richidhilivha vanhu zvinoshamisa pasina prayer yamboitwa vanhu votanzi tinyarare endi kutaurira chokwadi ndiri kukuvimbisai kuti kana muri kutarisira kuti ndichanyarara forget asandatanga futi ndisati kune simba raMwari rinoadministrwa in a way iri unique and iri outstanding yekuti mwana wesangano anogona kunamatirwa napastor wake ari kuSouth Africa pastor vari kuno tinokubatsira kuclear zvinhu paborder ndochifundisi chatakatenda isu uchingozvitenda bedzi rutozviona zvichiitika so Tuesday ndakanonoka kubuda muofisi vandazongobuda ndakumhanya ndichiuya kuno tirizoshumira mundabatirwa bhaibhona nababa kwaramba kakarapa pakunobuda kuofisi ndada kupinda mulift pampaina vamwe varume vangu vakamira ipapo vakamirirawo lift ngosvikawo ipapo hapana akabvumidzwa kuramba akamira kusvika lift ravhurika ndobva ndapinda ndobva ravhara ndobva ndavasiya sevhisi yese ndakumutsa motikara ndopa wakasvikawa varimo muofisi vakamirira pamalifts ipapo vakasara vachiasha vakasvika panapa sevhisi yapera hapana prayer yaitwa tiri kupfuurawo nepo rudzika zvakanaka imoti tinyarare nezvezita iri zvinoitika kupi kana pasina zita raJesu zvakadai sezvi handisi kutaura nyaya yekusara achimutsa kusara akachengeta kusvika sevhisi ichipera kuno pabatwa munhu here hapana kubatwa munhu the name of Jesus kubva zuva ranhasi usanyarare ukada kutaura zveimwe hairstyle yaunoda itaure muzita raJesu ukada kudhiraivha motikari yaunongofunga kuti ndinoida itaure muzita raJesu ukada kuvaka imba yaunoda kwaunoda zvitaure muzita raJesu kana paine bhizinesi raunoda kutanga tanga nekuritaura muzita raJesu usanyarare
Usanyarare. Overflow muri kundinzwa here. Regedzai kunyarara. Chaunoda taura kusvika vasotwa, kusvika Satani wacho asotwa. Matrikisa Satani. Kunzi vakanyarara vakabvisa zita raJesu hazviitiki. Sina atibvise zita raJesu. Tichapfuma kupfuura zvatakaita izvi. Tichagara zvakanaka kupfuura zvatakaita izvi. Makore mazhinji achawanda kupfuura zvatararama. Nokuda kwezita raJesu. Uri mwana weminana. Ndati uri mwana weminana. Takaramba zviri ordinary. Garai pasi ndapedza kuparidza. Dango namata. Garai pasi namata.